Gaffa ndeipi? Bo mkomana kuri sei? Zvese bwase umarunnings ako. Marunnings akaneta parizvino. Makaneta? Akaneta singaite. Nhasi uzitu nekanyaya kari kupisa ka. Hantu uzipa nyembe dzekuti hanzo wangori star pakupimba wakadzi kachimbonyatsotaurira kuti waizvifamba sasa. Vakadzi vaindida neniwo ndichivada, asi ka chakazoitika vakadzi avo vanofarira kutora mari yangu chete vozomhedzisira vakunyepedzera kundida ivo vasingandide. Asi pari zvino ndakutsvagawo one mukadzi chaiyo akatendeka anochoda zvemurume wekugarisana naye kuti ndigarisane naye, nokuti pari zvino ndiri kudyiwa mari yangu nevasikana. Ndakachopedzisira handichachopfimba kana vasikana, kuchoona kuti kutamba nenguva, kudyiwa mari chete. Apa ndichifa nenzara, mari yese yaenda nevasikana. Ndikunotsvagawo hangu musikana one chete ari kuda zvemurume chaiye, ari serious, hauda zvekuroorwa zve. But Gaffa, nemamiriro akaita zvinhu mai unozokwanisa kumuchengeta here? Because remember kuti uchema nhamo futi ka. Saka mukadzi wacho unozomuchengeta nei mai? Kumuchengeta ndokwanisa kumuchengeta kana iye apo chete. Ndinoenda naye kunomutaridza vabereki rokuti baba vangu chaivo is a businessman. Vakati wakanowana musikana anodowo nezvako, ndinokwanisa kukubvisira pfuma wogarisana nemwana wevanhu, motangira ipapo muchipusha muchienda kumberi. Zvese baba vanondiitira. Wakutemba nababa wako apa waimboti zvonzo baba wako chichichi. Usakanganirwa zvawakambotaura. Hando waimboti baba wako vakakuti vada kuona kana wamunhu arongeka. Ane mari dzake ari chicha akuratidza kuti aiwa. Saka wakaenda nemukadzi ufungidza kuti pamano unokutambira. Aiwa, kunitambira vanonditambira nokuti zvese zviri kuitika ka inyaya yokuti handina mukadzi, havana muroora. Vangu vachiti bachureri rinozvionera, asi ndakasvika nemukadzi mwoyo wavo unofara. Unotofara tochotangira ipapo. Alright, saka iwe alright. Pamukadzi uri kuda uda mukadzi mvana here kana kuti asatambira mwana kana kuti mumbi kwauri, mudiki kwauri here? Uda anyatsoita sei pamakore apa? Ende akamira sei futi? Inini hangu ndinongoti pari zvino mukadzi chero haikane mwana hake, chero asina mwana, nekuti inini ndine vana vaviri. Vana vaviri vari pabulawayo. Gaffa, wakasamboti wamira mwana nemwe mukadzi ari kumasvingo hani wanombobvira ndudza futi kuti umwe mwana futi wechitu wakubulawayo futi. Uyu manje wekutanga manje. Uyu manje wekutanga manje pakazonetsa manje. Zvaita neke mwana uyu asiri wangu. Upi wachona? Mwana uyu mukadzi wemwana wekutanga. Uyu waiti zvonhu zvaka ari kumasvingo? Aiwa, kwete wekubulawayo? Pane mumwe wacho mukadzi. So mai papa ndada kunofungidzira kuti mwana uyu haazi wangu. Kushuwa mwana yanga asiri wangu, asi vekwake vanochoti mwana ndewangu. Iwe wakazviona sei kuti haasi wako? Ndakazviona pakujamba madhays akazondudza madhays ari kure, asi nini pandakatanga kuzivana naye madhays yanga asati asvika. Alright. Saka tuti saka zvamai manje iwe vanowa kuti ndevako vangani? Itu chete? Novana vangani? Inini ndine 2. Umwe wacho wati haasi wako? Uyu manje anenge asiri wangu. Anenge asiri wako? Asi ivo vekwavo vanoti ndewangu.
soenda kunoti mwana wacho ndewangu kana vachidaro wakuita zvekuramwa zvongoti aiwa ndewangu ndewangu but nechemwoyo unongochita hasi wako nechemwoyo ndichinyatsa kuona kuti uyu mwana uyu azo wangu saka mwana hana baba hameno zvichaitika asi nini wangu chaiye ndeuyo ari kumasvingo anonzi Tendai kuzita futi ari kubulawayo 1 wacho pane 2 ari kubulawayo 1. Alright. Saka mukadzi wenyu muda mukadzi ane chimiro chakaita sei? Mukadzi ndido slender. Slender. Amudi vakaputika vanenge vane mutaka chichichi. Chero zvikazonzi izvo ndazomushayawo hangu slender. Kana iye wacho ane zvinhu zvacho anodiwa mukadzi kuda mukadzi chaiye anogona kunditaridza rudo. Real love mukuda mukadzi anyazokuratidza real love kwete fake love ndakaitya. Saka real love munozviona sei kuti mukadzi ane real love makapiwa love nemukadzi kana iri real munozviona sei kuti iri real haisi fake? Achindiitirawo zvese zvandinoda. Mukadzi anonamata nendiwo kuchechi achinamatawo kuti zvinhu zvedu zvifambe mugwara rakanaka. Ndiye mukadzi wandiri kuda chete. Kudai Mwari vapindirawo ndawana mukadzi akadaro. Saka mawana mukadzi munogara naye kupi? Ndawana mukadzi muchirara mumotikari, munoziva munorara mumotikari mupikapu yacho imi muri mega mukwane. Saka mukadzi uyu makamuwana munorara kupi naye? Mukadzi ndakachomuwana ndakutoenda naye kuchegutu chaiko kuvabereki. Makutonanga naye cheglass? Ndakunanga naye cheglass nokuti handina kudzingwa pamba kuno manje kwarari kutsvaga mari chete. Ko mukadzi uyu makaenda naye kucheglass akanosvika achinobukwa namundara munoita sei? Aiwa kubukwa kaabukwe nokuti baba chaivo vanotogara vachitaura chaivo kuti mwana wakura taakudomurora hanzvadzi dzako dzese dzakaroorwa. Musiriasi nezvamukutaura here Gaffa? Serious. Mukadzi angobuda angoti aiwa ndini ndauya kuzotorwa naGaffa. Zvinhu zvinototanga kutofamba mushe. Zvinhu zvinotofamba mushe kuti munopedzisira mandishaya muno national. Wakunyatsorwa smart rime. Rwa smart rekumberi Because saka mukadzi ndiye akamisa kuti life yenyu inyatsosumuka. Mukadzi ndikunyatsa kuona kuti ndiye akachomisa kuti zvinhu zvese zvisafambe kana kupinda mucondition. Mangwana mukadzi life yenyu inobva yaita bo. Ndakawana mukadzi chete zvinhu zvese kumberi. Inenge yatongobhora mberi. Non stop. Oto. Mukadzi uwo achindibatsirawo achinamatawo achindiwo kuchecha achinamatawo kuti murume wangu aende kumberi. Tinova neupenyu hwakanaka. Alright, saure tomboti kaita mukadzi anakirwa nemi ada kuita mukadzi wenyu anokubata sei manje? Hamuna foni, hamuna chii, anoita sei mukadzi? Apa manje zvatati akuita manje akakunokubata imimi manje. Wanobata inini? Anobata imimi panhamba dzenyu. Alright, asa nhamba dzangu ndichangodzisa pasi then kana pangobudikirawo mukadzi anangoti aiwa Gaffa arida iri. Ndotaura naye toita kuti mulinke. Kudai makadaro kana kuti pari zvino upenyu hwangu hwakachomira choti ufambe zvakanaka. Handichachoziva kuti chii kunai. Mborine makore mangani kuGaffa? Inini ndine 32 years. Zvokutoti ndochida mukadzi ane makore mangani? Mataura kuti mukadzi mungoda chero ani? Chero 35, chero 40 munoda futi. Aiwa kwete kudaro ba. Ari paso pe 32.
Ari pasi pe 32. Ari pasi pe 32 nekuti mukadzi. Ayo but ari pasi pe 32 munazonyasowana chaye. Ndinomuwana chaye varipo vakadzi vari kutoda dzimba vari kutotsvaga varume chaivo. Chero vatora above 32 varipo futi vari kutotsvaga varume. Kana zvazvonoshayisikawo anoita mukadzi. Shuga mamire nyure kuti ringe kusupply zvese. Ndorora ndikutotsvaga nemaso matsvuku. Zimama ringe kusupply. Ndinonyatsa kugarika nayo anogarikawo because memnyaso love memnyaso muratidza. Ndakati kubuda so ndaita enda naye mukadzi mumba anochondityira kuti baba ka nekuchena kwamakaita uku ndichakutorerwa baba ndikuperekedzei ndinokusvitsai kubus stop because mune makunyatsopedzera. Ndanda kunyatsa kupedzera zvese bo mete kuti mune makunyatsiswa chaidzo kuti yamakaiswa iyi. Ndanda kunyatsa kuswa varatidzei yamakaiswa. Aipo. Mune makunyatsiswa chaidzo. Kuti dzemanga. Musoro makunyatsogadzirwa bo kuti maheta makapfeka. Mune makunyatsopfeka machaiwo. Ndanda kupfeka chaiwo soka kuti mutupo. Aiwa mutupo ere. Adidas, Nike. Zvese. Chawananda kurova. Ndotoshuwira kuti ndide makanyasona mukadzi anyatsoita kuti life yenyu ichinje. Kudai Mwari vakatungamira nekutaura kwandiri kuita uku nokutika dzimwe nguva ndinosvikira pakuchema ndiri 1 usiku ndakarara kuti kodai Mwari ko mandirasirei kudai kushayawo mudzimai 1 chete akatendeka anondida. Nomungwani rakata vakadzi vemuZimbabwe munomu ushaya 1 chete. Ndikunyatsa kumushaya. Ndakada kuti ndivatsvage inini pachezvangu. Ndinovawana vanosvika vachimora chete. Vakomora uchi. Ndakuita neke uchi. Ndakomorwa. Ndosiwa ndiri empty. Mune mchidana nemabeaches. Ndiri kumushaya kamusikana. Mabeaches acho manje ka. Ndezve 2 days 3 days ndamorwa mari kana kubata kana zamu kana ndibate kana mpundura mbate kana kubata kana haki chayo andipiwe asi ndabuda bag remabag mukubuda musakabatitswa kana bhuti kana boobs vasikana vacho vemazuva anava vazhinji aiwa vari kukoshesa mari stereki vari kukoshesa mari stereki vari kukuita rafu vari kutadza kukoshesa Mwari vachikoshesa mari chete kutorera vakomana mari. Saka imi makabata zamu munofara. Aiwa kunonofarawo kakuti chimoko kachine rudo neni. Saka ramba tichinonoita. Saka rudo munoruona kana mubatidzwa zamu kana garo. Ndopa munoona kuti aiwa chimoko chine rudo. Aiwa kana kuitirwawo zvakanaka. Kwete kuitirwa zvakanaka kana ndine mari. Ndisina mari handiitirwe zvakanaka. Zvinhu zvinondirwadzisisa mumwoyo mangu izvozvo. Zvinorwadza. Kurwadza kwekurwadza chete. But ndozvazviri ka unoziva vasikana nhamo ka ndiyo inokonzeresa zvese. Munhu anenge asino musikana saka funga kuti angade chi angaidawo mari ka. Ngaidawo mari inini. Inovidawo rudo. Inini chindichida handichiwani. Chamune muchida muchiwani? Handichiwani. Mune muchida chi? Chikururudo. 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 Pano mbotora zvokuti kubata zamu, chikuru kubata zamu here kana kuti kuchikuru. Aiwa kana unoti kunopiwo hagi kuti baby ndakumbonorara ndichakuona mangwana. Mamanzi hangayo. Ndofarawo. Manje hazvisi kuitika. Saka muri papa 1 hanzani. Asi Mwari vachatungamira. Zvinoita muchachiwana chimogo don't worry. Zvimogo zviripo chaizvo zvinonamata zvekutsvaga varume vanenge isusu. Kaka. Zviripo.
ni God we trust. Munochiwana chete chinonyatso kupimpai monyatso hapo because Gaffa ndokutembai makanyatso wana gauro chairo ka. Chero kumberi ndiri kuenda kumashure ndiri kubvapo asi kachikuru ka ndinoda mukadzi akanaka chayeka wekuti kana ndakuenda kumberi ndoenda naye. Munoenda naye? Ndoenda naye from Cape to Cairo. Yeka munaye? Ndinaye. Amusiye amuregedzi nemumvura makarewa natongai moyo nemunaye munamo nemumatambudziko tiri tese kusvikira tavigana. Kafa kusvika ndafa. Murimo? Ndirimo mukati. Dhondwara zvinoita pambera. Zvinoita ka? Zvinoita. In God we trust. Zvinoita. Dai zvakaitika sekudaro. Apa zita rangu havana mbofa vakariza. Munonzani chibva manguva zita renyu kuti munonzani? Zita rangu ndinonzi Tinashe Batsiri Mzenda. Tinashe Batsiri Mzenda. Ndakamira seGaffa. Muri kumagaffa. Dhondwara zvinoita. Zvinoita ka? Maita bhoni nguva yenyu ayo upo mukadzi munomuwana? Kudai zvakaitikawo sekudaro. Mutiwanzirewo nemiwo munamato kuti zviitike zvatiri kuda izvi. Tiende kumberi. Iri bho Gaffa? Masimbisa? Aiwa bholato. Matimi mukuti munotama nembinga kaini? Mukuti munotama nembinga vanhu vane mari? Vanhu vane mari ndivo vandinochoda nekutika kuti ivo vanyatse kuenda kumberi ka neniwo ndaendawo kumberi. Saka ndichifarira kutamba nevanhu vane mari nokuti ini maoko aya maoko emari aya, maoko egauru, maoko egauru kwalangwa. Gauro rinoita kunditsvaga ndisina kuritsvaga. Yamani. Roti ko Gaffa uri kupiko? Tichida iwewe nguva yese iyi. Imi mwamatichi? Ndoti ndiripo zvangu. Mwama yasoritera gauru. Ndoenda hangu kunoritera gauro ndoribata ndorisa muhomwe panodziya. Yamani. Kumberi ndoenda, kumashure ndiri kubvapo. Forward ever, backward never. Gaffa kusvika mafa. Yomani. Vamwe ndivo vanoti ripenyu chero rakafa asi ini ndichiri Gaffa. Muchiri Gaffa menyu chairo. Gaffa menyu. Gaffa rinoita. Yamani. Saka mbinga dzamunotamba nadzo munotamba nembinga dzekupi? Inini ndinotamba nembinga dzekumagaba nembinga dzekumabvuku. Dzine gauru. Dzine gauru, dzine zvese padheri. Zvakarongeka. Zvakarongeka asi manje kuti vanhu ivavo vandiendese kumberi ka. Zvinochoda Mwari. Zvikuda Mwari mukadzi nemukadzi futi. Zvinochoda mukadzi kunyanya. Ndakanyatsa kuwana mukadzi chaiye akanaka. Aiwa chiGaffa chobuda pachena kudarika mukaka wewaiti. Yomani. Zvese angari mawaiti. Yomani. Ndichibuda mumba ndakageza, ndakarova smart. From down to top. Yes. Ndichidzoka ndinodzoka ndine gauro rakanyanya. Mukadzi wangu oenda kumberi. Imi moenda kumberi. Kumashure tobvako. Yomani. Takuraramawo kalife kemudenga denga. Gauro tinaro. Upo zvinoitika Gaffa izvi. Kudai zvakaitika shuwa. Moyo wangu ungafari, kufarisisa chai. Saka kana mane mari mimi Ghetto munobatike? Aiwa Ghetto magara munozviziva kuti rine nharo. Kubuda tinoribuda asi tinopota tichibatika futi zvekare nekuti Ghetto ndiro rine zvinhu zvacho. Uyomani. Bozo vanozvitika kana vakaita mari ka havadzoke muGhetto. Zvanoda kunzwa kwamuri mimi kuti kana makaita mari yenyu manyatsowana mukadzi wenyu yakanaka munozodzokawo muchiona mafia renyu ramaimbo tamba naro pamaitambura.
ndakachobuda ghetto ndine adzimai ka ndinochodzoka futi zvekare ndichitaridza mafia kuti iyi ndiyo mhuri kai tane kamwana kedu kari kutofamba edu kamutoni kadiki Gaffa madreams enyu right estereki asi ndinozviziva kuti mwari ka ndimwari wenumber 1 vachatungamira chete zvinoita asi ndinongoti kudai ndakawanawo mukadzi chaiyeka simbi ari kuda kuenda kumberi ari kuda kutenda mwari kuti mwari makaita zvenyu makandipowo murandarume akangwara ane pfungwa dzekumberi imune pfungwa dzekumberi hamuna pfungwa dzekumashure pfungwa dzekumberi nekuti kumashure ndakakubvako kudharadhara zvinhu izvi zviri kundirambira kana ndisina mudzimai kuwana mudzimai handiite nguva yakareba kana motikari ndandakufamba nayo murodhi famba nayo vanhu vachinyatsa kuona kuti iri gaffa yake mukadzi munomuwana chete asi mwari wandonamata ka achandipa chete sekutaura kwamuri kuita anokupai life yobva yangorongeka life yaenda kumberi forward ever backward never tata kudhonza kalife kemudenga sendege hakuna ndege inofamba pasi ndege ndeye mudenga ndege inofambira mudenga neso tata kufambirawo mudenga chatinoda tata kuchowana mudenga man zvinokudzwa kudai mwari vakatungamira mazviri zvakaitika nekukurumbidza nekuti ndakadyiwa nenguva makadyiwa netime ndakadyiwa netime ndiri kumashure kwenguva ndiyo iri kumberi kwangu zvokuti mukutoda zva2020 munofanira kunge manaye munhu iye kudai zvakaitika 2021 makane mutoni anenge ava mafireworks mafireworks anenge akuputika life yakuenda kumberi ndakuenda hangu kumberi saka I hope achanakirwa nemi ka achazvinzwa achanakirwa neni achitoona inini ndakatendeka sezita rangu Tinashe akatendeka handiite zvisina kutendeka zvisina kunaka ndinoita zvakanaka kana ndine zvakanaka kunopiwa chete mukadzi akanaka ndomitirawo zvakanaka mwari votungamira veita kuda kwavo because tatonzwisisa kuti mukadzi ndiye akamisa life yenyu kuti iende kumberi saka iye achanakirwo achazvinzwawo kuti aiwa ndindakashota pamura pana Gaffa ngaasasara akachoshota ka ngaachomhanya nokuti inini ka ndakatendeka ndakavimbika ndiri munyasha zvinoita zvinoita dai mwari vakatungamira mwari venumber 1 ureta iri Gaffa mata chichemo chenyu chanzwika zvimoko zvese zvemuzimbabwe zvichaona kuti zvoita sei unoda chete 1 chete because zvitoriko zvimoko hobho zvikutsvaga varume zvikutoshaya saka vakatowana vanhu vanenge imimiso vari kutsvaga vakadzika pamwe zvinotoita zvichimhanya zvimoko izvi nokuti ka chiripo kachiri kuitika kabhima ndakawana chimoko ka chichandiendesa kumberi nacho choendowo kumberi vedzinza rake vofara kuti mwanangu mwanasikana wakawanawo murume chaiye anogona kukuchengeta zvoitika zvairambawo kuti zviitike kwaari taakuenda kumberi zvedu handizvozvo chete saka mukuti mukadzi achauya kwamuri achida kuita mukadzi wenyu makomborero kai makomborero chaiwo hobho
Wobo makomboero from the Almighty. ya Ya. mataura makomborero hobo so ekuti kana neniwo wachoka ndinayeka tinowaniswa zvinhu hobo najamosti The Most High. towaniswa zvakawanda kuti iyeka Alpha and Omega. anopedzisira akutenda Mwari iye ega, otendwa nehama dzake dzese Nedzinza rese. kuti nai mwanasikana zvawakapiwa murume akanaka anobva kuna Mwari, kunamata kwako wainamata iwe Yoman. nokuti ine handichina nguva yekuti nditambe nemaruva enyika nekuti ari kundipedzera pfuma yangu. Mune mutombomaona kupi zvimoko izvi zvamune muchitaura kuti zvine chingwa kudyirai mari, munozviona kupi? Kubasa uko kwandinoshanda kumagabo kune vasikana hopo, vamwe vacho vanozvipa vachinditi ndiri murume wavo, asi ndisina kana kumbokanda kana shoko. Tinambokanda tsono kana shoko, musinambosvitsa shoko kana kuti vadango kudyai mari. vachida kunondidya mari, ini changu chete chandinogona kuita kuvatarisa chete kuti vari kuedza kuita seiko nai vanhu ava, asi vari kuda kundipedzera pfuma. Ndomedzisira hangu ndazviramwa, ndinopedzisira hangu ndakanyarara. Chero vakataura kuti ndiri murume wavo, ndinongoti ehoya adzimai, asi pasina chiripo. Alright. Basa imi mari munozobuditsa sei muchizviziva kuti mukadzi uyu aringoda mari yangu? Munozoibuditsa sei imi? Nokuti zvinoitika ka apa anogona kuti achitanga kundiona so ochoti Gaffa ndikumbiro ndiwedziro kutenga sadza, ndikumbiro ndiwedziro mari ndoda kutenga drink, ndochomuwedzera papa, asi ari kuzviudza kuti ndiri mukomana wake. Mangwana pandinomudedza anoramba, ndaga ndasiyana naye hangu. saka havasi vakadzi chaivo chaivo, havasiro vakadzi vacho, havaziriwo vakadzi vacho vandiri hasiro magirlfriends acho. ndiri kutoda musikana chete wekuti ari kuda imba, kuti ndiri kuda kugarisana nemurume ndienderere mberi nelife. Zvishuwiro zvake zvanga achishuwira musikana iyeyeka zvinochoitika kana aneni tatese tichifambidzana tichigarisana. Hazvisi zvemafani izvi, hazvisi zvemafani, hapana mafani ipapo, hapana mafani ari kuitika panapa. Achida zvinoitika haasi majokes kana kuti sei kana kuti sei. Aiwa, majokes hapana, nokuti Mwari ndewedu, Mwari ndewe munhu wese. Aiwa, zvonyasonzwika kuti aiwa kachenji kanyazouya kana zvamukutaura zvaitika izvi. Kudai ndakamuwana ka ndigone kuwanawo anondidzoreredzerawo mukutadza kwangu, pamwe ndinotadzawo ndisingazivi, ndichishaya mudzoreredziri anondidzoreredza kuti baba apa makanganisa, apa baba apa hazviitiwe so, zvinoitiwa so, ndichiteererawo zvinhu zvangu ndofunga zvinoenda kumberi. Aiwa, zvinoenda hamaita Gaffa. Aiwa, neniwo ndinotendawo.